Sechikumbiro chataka wona chichipiwa nemacitizens of Zimbabwe kuthe Zambian Republic Police patsamba yavo yavakaita handover nezuro iyo yatakaona kuti yakanga yaapproviwa vachikumbira kuchengetedzwa. Dho zvazvo muzuva ranhasi pamboita zvibingamidzo patazoona kuti tsamba yavo finally yaapproviwa naHH apo pavari kuprotesta kutanga zvakare mangwana till the next day racho. Apa takaona kuti mutsamba yavo yavakaita handover nezuro vachisika all those neighboring countries of Zimbabwe, including Mozambique, Lesotho, South Africa, Mozambique and others in other neighboring countries. Avo vataona kuti aiwa ka vazhinji vaita show up uye vazhinji vari kulida this thing, vari kubatirana pamwe chete neZimbabwe. Sezvataona muzuva ranhasi kuti Zimbabwe haisiri yoga, apo patazoona kuti zvinhu zvazotanga kuchinja apo pazoifinalize kana pazoapproviwa kuti vange vachiconduct their protest in silence tomorrow. Taonawo zvakare kune macitizens akasiyana-siyana abva kune nyika dzakasiyana-siyana vari kulida the citizens delegation nokuda kwokuti vari kuti we are the SADC family, we are the SADC people, nokudaro we are one people, we are here to help Zimbabweans. Taona kune vanhu vabva kunyika dzakaita sa South Africa, the citizens delegation led by Mr. Tracy Ndovu from South Africa, Mr. Chambara from Namibia, Mr. Marufu from South Africa, and Mr. Maposa from Zambia, and Mr. Mavoko from Botswana. Avo vataona kuti ndivo vazobatsiridza kuita hand over the petition to the Zambian permanent secretary for onward transmission to His Excellency President Hakainde Hichilema. The petition seeks to highlight the deteriorating governance in human rights crisis in Zimbabwe. Avo vatiri kuona kuti vazhinji vanga vachiti this might be successful. We don't know kuti it shall be 2024 or it will be 2028. Vanhu vazhinji vari kuisa question mark ipapo uye vakamirira kunzwa kuti zvichamira sei mangwana nekuda kwekuti pane zvinhu 2 and 3 zvinotoratidza izvo kuti zvafifiliwa mutsamba yakaitwa hand over to the Zambian Republic Police nemaZimbabweans vachisika neighboring countries akasiyana-siyana kuti vange vachivabatsira. Asi tiri kutoona kuti vatotanga kutoita show up vachiti Zimbabwe, we are with you in prayers, no matter what we are going to stand with you, nokuda kwokuti chamuka kuZimbabwe mangwana chichamuka kune a certain country iri around Zimbabwe. Apa takaona patsamba yakaitwa hand over to the Republic of Zambia vachiti ivo, we the citizens of Zimbabwe, demolasize in Republic of Zambia in neighboring countries, namely South Africa, Botswana, Namibia, Mozambique, Lesotho, and Zimbabwe, hereby notify you of our intention to hold a peaceful demonstration at the SADC summit venue in Lusaka. The process will be take place in the 11th to 12th of July. Our demonstration aims to bring attention to the issue of August 2023 election, which is SADC through former Vice President Nevas Mumba's report correctly, and the election was fraught with irregularities and therefore could not be deemed free and fair. We also want to bring the attention of SADC that we the people of Zimbabwe are vehemently against the Zimbabwe taking over the chairmanship of SADC before the issue of the stolen election has been resolved. We believe that this peaceful demonstration will effectively convey our concerns and foster a constructive dialogue on these important matters. We are kindly asking for your support and cooperation in facilitating this peaceful protest. Your assistance in ensuring the safety and security of all participants and in maintaining public order will be greatly appreciated. Thank you very much for your understanding and support. Your sincerely, citizens of Zimbabwe. Though hazo taona kuti pamboita hazo nisakafanira pamboita ma misunderstandings today between my citizens name
citizens in the Republic of Zambia vamwe vanga vachiti aiwa kakune kuri kupa command apa tamboona vamwe vatori venhau vanga variko vachiti ivo mukuru wemasoja wekuzambia ari kuti ivo it is good for them to protest, but chatisingadi isu sino chekuti vafiume andofunga tati tinozva kuti panoitwa maprotests panoratidzirwa paninga pane vatori venhau. The issue and the main aim yevatori venhau kubroadcasta kuti nhau ifambe iinde viral internationally kuitira kuti zvichemo zvinzikwe magrievances acertain country acertain macitizens zvinzikwe widely kuitira kuti vabatsirike abroad. Nokudaro tiri kuona kuti vanga vachiti isusu chatisingazoti ndechekuti zvinozobroadcastiwa pakuprotesta kwavo kwavanenge vachiita zvinozoti affecta isusu we as Zambian government. Nokudaro hatizodi zvinhu zvinozotimutsira mutauro sozvo pagara pachitongova nekunetsana kudhara Zimbabwe nezambia, but unfortunately aiwa kataona kuti vanhu vakasiyana-siyana vari kulida this citizens delegation aiwa kava kumiramira kusvika vabata kusvika nyaya yavo yaaproviwa ana His Excellence Hakainde Hichilema apo pangwana pavachange vachiita they are peaceful, honest and harmonious protest tomorrow. Apa tatoona kuti maplakadi anga achigadzirwa zvakanyanya, apa taonawo kuti iko zvinezvi inyaya dzoga-dzoga dziri kutenderera kumatandemutane akasiyana-siyana azvichitsinirwa izvo zvichinzi Zambia police makes U-turn on protest amidst of ZANU-PF pressure. Today, the citizens' delegation led by Mr. Thrasin Ngovu from South Africa, Mr. Chambara from Namibia, Mr. Marufu from South Africa, Mr. Maposa from Zambia, and Mr. Mavoko from Botswana successfully handed over the petition to the Zambian Permanent Secretary for onward transmission to His Excellency President Hakainde Hichilema. The petition seeks to highlight the deteriorating governance and human rights crisis in Zimbabwe. For instance, and arbitrary detention of innocent citizens like Senator Jameson Timba and the 78 Avondale, among others. SADC should not hand over its chairmanship to Zimbabwe because of the SADC report, which shows that the election were not free, fair, and credible until this issue has been resolved. The election were shambolic. That is same report highlighted. Zimbabwe and PF will feel vindicated, therefore, continuing on destructive path harmful to not only Zimbabwe but SADC as a whole. SADC should facilitate dialogue to get out of Zimbabwe perpetual government's crisis causing untold suffering to Zimbabwean citizens through economic mismanagement, among other problems. The immigration crisis in SADC is a testament to the governance crisis in Zimbabwe. Despite the Zambian police cancelling the demonstration under pressure from ZANU-PF, the group and multitudes of protesters are determined to go ahead with the demonstration tomorrow. We are confident that the Zambian authorities will allow Zimbabweans to exercise their democratic rights as citizens of SADC. That's the later notice that they were finally granted kuti mangwana vange vachihoda their peaceful demonstration. Chichange chakaherereka kuchange kwakachinenge chakachaya nekuda kwekuti muzuva ranhasi tamboona vazhinji vanga vachisukumidzwa zvanga zvisingafambi zvakanaka, uri papa makamerasi ari kuvigwa everything, zvinhu zvanga zvinguva zvokuwanda nokuda kwekuti unenge uchitongotyira upenyu hwako, unenge uchitongotyira kuti ukabatwa ugona kukandwa kuseri. Nokudaro aiwa ka mangwana sezvo zvabvumirwa na Kainde Hichilema, it will be nice, it will be grateful, it will be wonderful. Changuramba chikupai ma updates kuti zvinga zvakamira sei. We'll be updating you, giving you videos, giving you everything. We'll be updating you on everything. Till next time, signing out.